Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera unyaya yangu nakaviko chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndakamboenda kuSouth Africa ndikanogarako I think for nearly 6 years. Pandakaenda kuSouth Africa ndakaendawo nemurume wangu, asi unfortunately ndakabva ndachizongopusiswawo. Ndakabvuma kupusiswa nemurume akabva ati John inopandutsa vakadzi, because tainge tichingonawo mamarriages evamwe achingoparara, vanhu vachingogara vachingonetsana, avo vainge vakabva vari vose kubva kuZimbabwe. Akabva ati, mukadzi wangu, kuti tinge tichisevhawo marriage yedu, iwe unofanira kuti unge uchidzokera kumba. Ko ndaigozivei kuti pamba ipapo patainge tichigara murume wangu ainge aine umwe mukadzi uyo waainge achichiva, waainge akatopfimba, asi mukadzi uyo ainge achiti, ini handidi kuchinjaniswa, uchiti nhasi une mukadzi wako, mangwana unenge uineni, saka zviri nani kuti iwewo unge uchimboita nezvemukadzi wako. So akabva aona kuti zvainge zviri nani kuti ange achimbondidzosera kumusha kuti akwanise kuzosara achisasana nemukadzi uyo waainge achichiva. Ko ini ndaigozivei? Ndakapiwa mari ndikatengerwa magroceries ndikavimbiswa zvikuru kwazvo nemurume, ndokubva ndachizobvuma ndikauya kunoku kuZimbabwe. Mukomana ashe ndikangoti murume akanditumidzira mari about 3 months, then kuzoti ko mari titumidzireiwo mari, munhu ainge ava kundikanda rafu. Dzimwe nguva ndaiti kana ndikamufonera aidropa macalls angu kuti ndinge ndichidzokera kuJoni, ainge asingadi. Saka ndakazodzokerako kuJoni mukoma by force, ndokubva ndatofind out kuti mukadzi uya ainge atori nepamuviri. Ndakabva ndangoramwa, uye zvekare neJoni yacho ndikabva ndati Joni yandiramba, zviri nani kuti ndinge ndichidzokera hangu kumusha. Ndokubva ndadzoka, sezvo amai vainge vanditi dzoka hako mwanangu, nekuti ikoko unokwanisa kuzokuvadziwa. Munhu uyu kana atomitisa iye mukadzi vanokwanisa kana kuzotoronga kutokuuraya, because iwewe ndiwe unenge wava kutokanganisa mufaro wavo mumba mavo. So ndakazodzoka kunoku ndisina kana chandainge ndiinacho. Mushure mekunge ndadzoka kunoku kuZimbabwe, zvino kuti ndinge ndichiwana basa zvainge zvichiti netsei. Ndikabva ndachizotanga kutaura neimwe friend yangu uyo wandainge ndichida kuti ange achinditsvakirawo basa, but iye pose ipapo taifungidzira kuti muHarare ainge achishanda samaid, izvo ainge achitoita hake zvokutengesa muviri wake patouchline. Saka akangonditi asikana uyai kuno, basa munoriwana kuno kuHarare, hamungamboshayi chekuita kana mauya kuno kuHarare. So ndakabva ndachizobva kumusha ndokubva ndazouya kuno kuHarare. Pandainge ndava kugara naye manje ndo pandakazoona kuti munhu uyu kana kubasa haaende, ende pamba panongoswera pachisvika vanhurume, achingotorwa nevanhurume, kudzamara azoitawo zvevindi nawo zvekuzondiudza. But musi wacho iwoyo waakandiudza, panze painge patori nemotikari yainge yakatopaka yeclient, akabva ati achimbobuda zvishoma because ndine munhu wangu wandiri kuda kumbofadza zvishoma, it will take only about 10 minutes, then zvese zvinenge zvatova bo. Mukoma ndakabuda ndikagara panze, akazoti apedzerana neclient yake ndokubva ndazodzokera mumba. Ndipo pandakaona kuti ainge achitoverenga mari, ndikabva ndati ndozvaunoita izvi? Akanditi hongu, handiti unozviziva kuti inini ndine vana, amai vangu kumusha uko vanoda kudya. Zvino kana ndikaita zvinhu zvangu ndichileka, ndichinonoka kufunga, ndinourayisa amai nevana vangu nenzara. Saka iwewe zvitoriwo kwauri, munokunoku kuHarare kuti unge uchiwana basa zvinonetsa, plus ukawana basa racho remumba unenge uchimbowana mariko pamwedzi yekuti mari iyoyo inotokwanisa kutokuchengetera amai nevana kumusha uko. So zviri kwauri. Mukoma ndakabva ndachizongozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingoitawo izvozvo zvekutengesa muviri wangu. Ndokubva ndachizotanga kuita zvekutengesa muviri wangu. Saka nerimwe zuva ndakabva ndachizosanganawo nomumwe murume uyu ainge ari mukorokoza. Akabva ati kwandiri ainge achida kuti tinge tichienda kumba kwake, ndikabva ndaramba. Ainge achigara kuEpworth, ndobva ndamuti handei kwangu. Saka paakazobvuma
kuenda neni kumba uko kwandainge ndichigara. Already ndainge ndatofonera vamwe vakomana vandainge ndichiwirirana navo vaitawo zvekuba, because ndakaona kuti ainge aine foni yainge yakanaka kwazvo. Ndikabva ndazviudza kuti munhu uyu ndinotofanira kutoti ndinge ndichitomubira foni iyoyo. Takangoti tichingonosvika kumba, pane umwe mukomana uyo ainge atopinda mumba nechekare. Ndakangonyepedzera sekunge ndakiinura zvekare nekuzokiya dhomu mushure mekunge tapinda mumba. Murume uyu ainge ari pasi pemubhedha. Zvino takazoti tava bhizi tichiita bonde, iniwo ndakaita zvinoita kuti ange achizokanganwa zvakawanda. Ndokubva murume uya wandaishandidzana naye akabva abuda kubva pazasi pemubhedha, ndokubva atanga kusecha, akabva atora foni chikwama, zvekare akatora nekamwe kafoni kambudzi. Murume uya akazoti apedza, ndipo apo pakazopinda vamwe vakomana vaviri vakabata mapanga vachiita sekunge dzainge dziri mbavha. Then ndokubva vachizongosecha vachiita sekunge pane zvavari kutora, but dhiri rainge ratorohwa nechekare. Ininiwo ndakabva ndarohwa nembavha dziya dzikabva dzati manje murume wako tikuda kumuudza. Ndokubva vadzinga uya mukorokoza uya. Saka kuzvimakebhini ikoko, even though kwainge kuriko kumba kwangu, but kwaingovawo kumba kwemadhiri, zvekuti kana chikaputika na kuti munhu wandinenge ndiinaye akazviona kuti iri ranga riri dhiri, ndaibva ndaregedza kudzokerako ikoko kana kwemazuva. Ikoko ndaingoenda newe chete kana tiine zvatinenge tichida kukubira. Zvino mukomanashi takati tabira murume uyu foni nemari, tikabva tazotengesa mafoni aya nekuti imwe mbavha yacho yakati kwandiri, hazviite kuti unge uchizoramba uchingoshandisa foni iyi nekuti unokwanisa kuzosungwa, vanokwanisa kuzotracer network vakatoona kuti foni iyoyo iri kushandisiwa nani. So mukomanashi ndipo apo pandakabva ndachizotanga kungorota hope dzimwe dzandainge ndisinganzwisisi. Chimwe zvekare chaiitika kwandiri, ndaingoti kana ndikabuda ndichiti ndiri kuenda kubasa, ndaikwanisa kungokechwa nomumwe murume uyu ndaizoti ndichienda naye kungava kuri kuloji kana kuti kuzvimakebhini. Murume uya ndaizongokaruka ndotoona kutoti anenge atonyangarika. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvaigara zvichingondishamisa kuti ko chii chiri kumboitika kwandiri. Iniwo hangu handina kumbonyanya kuita basa nazvo kuti ndige ndichidzifambira nyaya dzacho idzodzo, asi nekufamba kwenguva zvakangoramba zvichingoitika at all the times until ndazoenda kune imwe n'anga iyo yaipota ichitibatsira kuti tinge tichizova tiri attractive kana kuri kunzi murume akadarika nepamunenge makamira murume iyeye kungokutarisa kahwani chete anobva atotanga kutonzwa kuda, kunyangwe zvisiri zvinhu zvaanenge achigara achiita zvekutenga bonde kubva kuvakadzi vakaita seni. So pane rimwe zuva iro randainge ndichitonzwa nungo kuti ndinge ndichienda kubasa, asi ndakangozvishingisa ndikabva ndazviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichienda kubasa. Ndakazoti ndichinosvika kubasa ndipo apo pandakabva ndachizoona dzimwe shiri dzainge dzichinditeverera, but zvakatondinetsa kuti kunjiva dzinogobhururuka usiku hwakadai dziri kubvepiko dzichienda kopiko. Njiva idzi mukoma dzakatanga dziri 2, kudzamara njiva idzodzo dzazoita 6 dzichingonditeverera. Chakandinetsa ndechekuti dzaingoramba dzichingoteverera inini chete, asi vamwe vandainge ndiinavo vainge vasingatombodzioni. Ndakazoti ndava patouchline ndikabva ndaona kuti njiva idzi dzainge dzava 18 dzakatanga kubhururuka mukoma dzichiuya dzichizomhara padhuze nepandainge ndiri. Ndikaona kuti musi wacho iwoyo kwainge kusingatoshandiki. Ndakadzokera kumba, ndiri munzira ndichidzokera kumba, imwe yacho ndopa yakabva yazouya ikabva yazomhara mumusoro mangu kutoita sekunge yainge yakagara mudendere mayo. Ndakaridza mhere kana vanhu vakashamisika, because ipapo ndainge ndava kuda kutosvika parengi. Ndokubva ndangopinda mukombi ndakanyarara. Ndichinosvika pamba mukoma ndakaona njiva dziya dzainge dzakazara payadhi zvekuti ndaishaya kana pekutsika. Ndikafonera n'anga iyaya ikanditi uya kumba, ndikati handikwanise. Saka vakazondiudza zvekuita, vakanditi chitora fodya iyaya ndakakupa oizanganisa nesalt yemagodo, obva watanga kumwaya obva wakusha zvekare nepanze. Mushure mekunge wamwaya
mumba mako. Ndakaita saizvozvo mukoma. Njiva dziya dzainge dzakawanda, njiva idzi dzakazobatana dzikaita zishiri 1. Zishiri iri rakatanga kubhururuka richiuya apo pandainge ndakamira ndiri richida kundirova, but rakabva razongonyangarika apo parainge rava kuda kunoswedera pedo neni. Mukoma Ashi ndakafonera zvekare n'anga iya ikazondiudza kuti mangwana acho ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kudare kwavo. Ndakaendako ndokubva vachizondipa umwe mushonga wandainge ndichigeza nawo. Zvakamboita sekunge zvainge zvaita senani. Ndikararama kwemakore nemakore handina kuzomboita ushungu navo sekuru vaya even though vainge vakandiudza kuti ndaifanira kuzongoramba ndichingodzoka kudare kwavo sezvo ndainge ndava kusadziona shiri dziya ndakangosiyanawo nazvo until recently. Nerimwe zuva ndakati ndiri kubasa ndakaona njiva 2 zvekare. Njiva idzi dzakangoramba dzichingowanda kudzamara dzava 6 mukoma. Saka pari zvino ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Ndanga ndisiri kuda kubetserwa nen'anga, asi kana kuri kunzi kune vanhu vanonamata so that ndinge ndichizowanawo a permanent solution. Ndakambozamawo kubetserwa nen'anga but zvikaramba. Chandava kuda pari zvino i-permanent solution, and I hope kuti vanhu vanonamata vanokwanisa kundibetserawo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti mushure mekunge ndarambana nemurume wangu ndakarwadziwa nazvo mukoma, because murume wangu uyu ndainge ndichimuda, asi ndakangoitawo mistake ndikabva ndachizodanana nefriend yake. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakamurwadza, asi mukoma ndakabva ndachizongoramba ndichingotaura naye ndikamuudza kuti even though ndainge ndakamutadzira but ndainge ndisingadi kuti tinge tichizoita sekunge tiri ma-enemies. Akabva ati kwandiri it is okay. Saka taingogara tichingotaura tose. Chakazongondirwadza mukoma ndechekuti ininiwo ndainge ndiine tarisiro yekuti maybe one day ainge achazondiudza kuti he still loves me because I still loved him with all of my heart. Asi hazvina kuzoita saizvozvo because akabva achizondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomirira kana iye andifonera inini ndisachamufonera nekuda kwekuti ainge ava neumwe mukadzi waainge achigara naye. Saka aisada kuti mukadzi iye asazofila bad achiona inini ndichifona apa achizviziva kuti ndiri X, because akatomudza kutoti ndainge ndiri X. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza. Ndikabva ndati ehoi it is okay. Iye akatoshamisikawo akati ingawani zvawava munhu anoteerera. Ndakabva ndati kwaari, unoziva kuti kana ugere nemurume wako unenge uchizviona sekunge iwe wakangwara kudarika murume wako, asi unozoti kana warambana nemurume wako ndopa unozotanga kuona kuti murume akakosha sei. Akangoti wow, saka wachinja, wakura. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakasangana newe wava nemind yawava nayo izvezvi zvimwe kuda tingadai tichiri tose. Ndikati kuti kudaro mukoma Ashi ndakaramba ndichingozviita munhu semunhu anoteerera anonzwisisa kudzamara iye manje azotanga kukomplaina achindiudza kuti iye mukadzi uyayo waainge achigara naye ainge ari munhu ainge asinganzwisisi. Ndikabva ndati mukoma ndaimurakidza rudo even though tainge tisingadanani. Aiti akandiudza kuti kana akatumidzira vabereki vake mari mukadzi uya aikomplaina. Inini ndaibva ndamuudza kuti ndine kamari kandiinako, saka mira ndivatumidzire mama, then kana iwewe wazowana mari ozondipa hako mari yangu. Obva anditi you are wife material, but ainge asingazivi kuti ndainge ndiine pandainge ndakatageta. Saka mukoma Ashi ndakabva
tanga kumuudza kuti ndainge ndasuwawo bonde because ndainge ndava nemwedzi yakawanda kubva zvandainge ndakarara nemunhurume. Iye akatoshamisikawo akati, yo, kubva ipo paya ndikabva ndati hongu, kubva ipo paya patakapesana handichazivi chinonzi munhurume. Saka izvi zvakazokonzeresa kuti arambe achingotaura neni, achingondibvunza kuti nanhasi here, ndichitomuudza kutoti nanhasi handisati ndawana wekurara naye. Saka one day akazonditi ndiri kuuya kumba kwako, ndokubva auya ndikabva tarara tose. Ndakatoswera ndakatoisa maice blocks because panguva yacho iyoyo ndainge nditori noumwe murume wandainge ndichitofambidzana naye. Saka akafara chaizvo nekuti akati achinorara neni akanzwa sekunge zvese zvainge zvitoripo, asingazivi kuti ndainge ndaswera ndakatoisa hangu maice blocks. Saka nekufamba kwenguva takangoramba tichingodanana until uya mukadzi uyo waainge achidanana naye azomboenda kumusha. Ndopandakabva ndati chance given. Chakazongondirwadza ndechekuti akabva anditi iye ainge asingakwanisi kumuramba mukadzi iyeye because ainge achironga. Mukuronga aiti kana akamupa mari aiona kuti zvechokwadi mukadzi uyu anogona kuronga. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza because akaita sekunge inini ndainge ndisingagoni kuronga nemari. Mukoma ndakarwadziwa. Mangwana acho makuseni ndakamuka ndokubva ndachizotanga kuita washeni, ndikabva ndachizoba chipfeko chake chemukati icho chandakazoenda nacho kun'anga ndikanochigadzirisa. Saka pandakaenda nacho kun'anga ndainge ndichida kuitawo a go back to sender mukadzi wake. Shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ange achifa mukadzi wacho apo paakaenda kuZimbabwe, but hazvina kuzoita saizvozvo. Mukomanashi akazodzoka vakaenderera mberi nerelationship yavo. Ng'anga iya yakandibatsira ndakaiudza, then ndokubva yazonditi aiwa kana kuri kunzi zvaramba kuti vange vachirambana iwe ukwanise kudzokerana nemurume wako, zvandichaita ndezvekuti ndichaita kuti vangogara vachingonetsana at all the times. Ndo zvakazoitika mukomanashi kusvika pari nhasi. Vanhu vekuti vanongogara vachingonetsana at all the times zvinotozivikanwa nelocation rose. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndakamuitirawo hutsinye mukadzi uyu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakaitawo mistake mukoma pandainge ndichiriwo mwana mudiki. Handizivi kuti ndakazvifambisa sei kusvika pari nhasi vanhu vanotofungidzira kuti sister yangu yakakomita suicide, but nerimwe zuva ndakati ndabva kuchikoro iye ndokubva ndawana kuti ainge adya chikafu changu. Ndakarwadziwa, saka ndakazoti ndapiwa mari yataipiwa kuti tinge tichinodya kuchikoro, ndikabva ndachizoichengeta mari iyoyo kusvika yakwana. Ndikatenga mushonga wemakonzo. Ndakautenga mushonga wemakonzo mukoma uyo wandaigara ndiinawo mubhegi rangu. Nerimwe zuva ndakazoti ndakasika kudzoka kubva kuchikoro, but iye ndiye aiwanzokutanga kusvika kumba inini ndisati ndasvika pamba, obva adya chikafu changu. Saka ndakangoti ndichingosvika pamba ndikabva ndadya changu chikafu, then ndikabva ndavhura mumicrowave mainge muine chikafu chake, ndikabva ndamwaya mushonga wemakonzo. Mushure mekunge ndamwaya mushonga wemakonzo ndikabva ndabuda ndikaenda ndikanotamba. So iye akazongodzokawo achibva kuchikoro asina kana chaainge achimboziva, ndokubva atongotora chikafu akadya. Saka akazonofira ari kumba kwebest friend yake, asi akazosungwa mukoma ainge ari musikana webasa, akangonzi ndiye akaisa mushonga wemakonzo. Izviwo zvakaitika ndiri mwana mudiki. Saka musikana webasa paakasungwa ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda maybe ainge adzoserwa kumusha kumba kwavo, ndisingatozivi kuti musikana uyu kutosungwa kwaaita asungirwa kunze ndiye auraya. Iniwo nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki
handina kana kuzomboudza kana ani zvake. Kusvika pari nhasi mukoma ndinozviziva kuti ndakauraya sista yangu, but kuti ndige ndichizvitaura ndinotya. Handina hangu kana zuva randakambomurota kana kuona chipoko chake. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe. Pakaipa dai matsvaka munhu wamunoudza kunyange ari weukama, uye zvekare nekungoitawo karesearch kekuti saka mukadzi uya akasungwa achinzi ndiye akauraya achiri kujeri here kana kuti kwete, nekuti ndimi munokwanisa kutomusunungura mukadzi iyeye. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi asi ndinotya kusungwa.